kubva last year wakaprofita nemaprofita kuti mukadzi wenyu anoda kukuurayai ndopandakati ndichibva kukantini ndikasvika kumba munhu achinja makizi epabedroom makizi ndanditori nawo tasvika tokatitedza kuvhura kudeso pabedroom ndopandakwana makizi andandinawo asi siriwo apa wachinja pabedroom ndopakati aiwa handiziriri ndiukiya dho mwana ndiye ari ukiya dho inini ndo zvamakandipindura murume wangu uyu akamboita maprevious mamarriage mamwe 2 akabreak ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadisa saka musi wa 13 wacho haana kupinda musi wa 14 wakazopinda musi wa 17 kunze kwokuti ndatofonera Tsana ndakuvaudza kuti sisi wenyu wakubva pamba makuseni wakubva pamba kumapasi 6 wakasviba handina kuzotoenda kupi ndopataka kana mumba hana kungodzokera kana pachadzawo hana usase kudzosera mumba ndopakazovafonera Tsana vachivaudza kuti dzokera mabhutsu wakaita asi ndaiswera ndiri pamba because makii i1 agara ari 1 kubva 2000 mumba munokinorwa kana varipo ndikapinda ivo vakada kubuda vanobva vakiya ndo kana vakada kuenda kunodiridza mugadhiri vose vakakiya bedroom saka zvekuti kubva 2000 inini pesa apa ndaigara ndine makidzi angu iwo ine makidzi avo kubva last year pawakaprofita nemaprofita kuti mukadzi wenyu anoda kukuurayai ndopandakati ndichibva kukantini ndikasvika kumba munhu achinja makizi epabedroom makizi ndanditori nawo tasvika tokatitedza kuvhura kudeso pabedroom ndopandakwana makizi andandinawo asi siriwo apa wachinja pabedroom saka inini kubva musi watakabva kunoko musi wekutanga ndo rakakiwa musi wechi2 ndo ranga rakiwa dhei rechi3 ndopandakavabvunza ndikati nei babati mambo wakati ini ndofanira kudzokera mubedroom ndopakati aiwa handiziriri ndiukiya dho mwana ndiye ari ukiya dho inini ndo zvamakandipindura wadaro baba kuti mwana ndiye ari ukiya dho inini ndopandakati aiwa regai ndiite sei inini ndinofanira kudzokera mubedroom manheru achona ndopandakanotakura mablankets angu ndikadzokera mubedroom ndadzokera mubedroom asi hapana pavanga vachiti vakabuda vanosiya dho rakavhurika vanongobuda vachikiya inini pesa pandanga kusona ndichisona ndisingaendoko asi vaingoti vakachibuda ndinobuda mubedroom vanosiya varikiya vachienda mutauni kana dai vari kuenda kubasa vanosiya varikiya hapana pavakambosiya dho rakavhurika mwana wangu izvezvi mukomana ariko kumba ne22 years vakati ndikasvika kumba mudzimai afanira kudzokera kumba Tsana wakatorara kumba simbira pekudzokera kumba chete vakati ivo mukinga dzimudzimai pakashama ndiuziziva makii anga ari mamwe chete vari kushaya kii sei makadzishamisa imba amai vakiti pamba pavo vakushaya kii sei zvakaita imba yangu icottage saka dhore bedroom itori kunze saka ivo kwavari kurara kuseri kwemba saka ndakavaudza ndikati madzimai kugara nekugara kubva 2020 makii epamba i1 hatombobva taita 2 bhozi aigara kuruwa muroji aigara ipapa atoripo izvozvo kumubvunza ndo kii yanga iripo chete 1 yekubedroom kusitting nekwakusina kii kwaigara kwakadaro saka ndikutoshamisa matoro akaita ndine maodhi andakafonera Tsana pawhatsapp ndichotovaudza kuti Tsana kubva musi uya nanhasi asi tadzokera mumba museyamwa ava vanhu ava vasi vana vadiki kwatiri vanogona kunge otherwise mune makore mangani baba ini ndine 60 hamusi baba vangu inini ndiri pano muri mukoma muri mukoma wangu kana ndichiti mukoma ndiri kuedza kukuratidzai mazera renyu nerangu kuti tiri mukatagori imwe chete. Makandisiya ne4 years pakuberekwa indine 56 andi pati chinhu chatoda kuti batsirane pana achisi chekufunga kuti muri kutamba nesu isusu munyaya dzemumba menyu handi so nhasi zvandoda kukubatsirai ndezvekuti pautu hwenyu
muchiri mudzimai nemurume here baba namai? Ndinotenda mama. Tikubatsirei tipedze nemi. Ndinotenda mama. Ndoda kuti musi wa13 mubvunzo wakabvunzwa kune madzimai avo pakati murume anjani. Ndati ini musavaise mashoko mumuromo. Ndiri kubvunza imi naivo ndichavabvunza. Ini mukadzi wangu ndinomuda. Muchisiya mamukira panze? No. Kutaura chokwadi handisati mukira panze. Kana kumudza mashoko kuti handichamuda handisati. Unogona kusaudza ka exchange speaks louder than the word. Kusiya ndakiya pamba zvino ndiri kuno ndauya kuno past 7 ndichiuya kubasa izvo. Ndosiya ndakakiya imba inofanira kupinda adzimai vangu. Azvisiri izvozvo. Amai, imba yamunogara nababa imba yani? Pamusoro ishe inini pandakatanga kuuya muna 2000 baba mukuru mukoma wemurume wangu wakadaidza murume wangu wakadaidza inini wakatiti ndiri kukupai imba yekuchegutu. Murume wangu uyu akamboita previous marriage mamwe 2 akabreak. Saka baba mukuru wakanditora wakati iwewe watora mwana mudika angasati atombopinda mumba. Saka iwewe Luku ndiri kukupa imba yekuchegutu nemukadzi uyu. Iwewe Luku kana mukadzi uyu wada kumuramba sezvo wakaita mamwe marriage, iwewe uyu mukadzi uyu ndiye achasara achigara pamba apa nevana vachabereka newe. Zvokuti makore ese aya mambo pamba apa hapana kana development. Murume wangu ipapo aingotaura kuti iwewe mukoma wangu akanditi ndo uchasara panapa kana taura mukadzi. Ndo zvamaitaura. Saka wadaro mambo last year ndakambosuduruka. Murume wangu uyu akaenda kuna gogo wangu anogara kuna Konzeshen uko. Akanwati please ndokumbira ufonerai muzukuru wenyu adzoke nekuti mukoma wangu akanditi iwewe ndo uchabva pamba mukadzi uyu ndiye achasara pamba. Saka wakati zviri nani inini ndibude zvangu uyu mwana muzukuru wenyu adzoke pamba. Mambo ndo zvawakanoita tinotaura kuna gogo wangu. Asi nhasi unoyi murume wangu anonga achiri pandakuda kukubvunzai pane mba here apa ichiripo? Because atichada kuti tirambe takatarisa nyaya dzekumba kwenyu. Toda kusunungurana munyaya dzenyu. Handiti dare ribude mamuri imi mubude mudare, asi taziva kuti zvii zvamakunorarama makamira makaita. Because mukaona vanhu vanoti vabuda mudare vachivimbisa dare zvavavimbisa dare, woenda kumba unovioleta zvavavimbisa dare. Muri kutamba nedare. Handi mapona. Saka isu hatidi kutambwa nesu. Zvachesa hatidi. So mbunzo wangu uri kuti mai imba muri kuiona iripo here? Muri kuti chiine nhau yababa? Pamusoro ishe imba ndiri kuona mambo kuti inini murume wangu angarambe chokwadi kudare kuti haachandii mumba mubedroom mangu mambo zvangu chinoti changu zvimwe zvacho zvese zvakapiswa nemurume wangu. Mubedroom imomo mambo manga muine dressing table yandakatengerwa nevamwe amai. Dressing table iyoyo mambo murume wangu uyu ndiye akaibvisa akaisa kune jungle room kuseri. Touya zvekare pamubhedha chaipo mambo pane madrowa ekuti pane drowa remurume wangu pane drowa rangu. Izvezvi pano makanditi ndidzokera ndakaona drowa ranga rine zvinoti zvangu mambo rakabviswa futi rikaiswa kuseri kune zvijungle room. Kureva kuti murume wangu mubedroom haachada chinoti changu. Haachada. Saka angarambe zvake kuti mukadzi handichada kudare asi iye uko achitaura kuti iwe handichakudi. Saka inini mambo ndosha ndoita seni anenge achiramba chokwadi kudare asi inini kurumba chindaruka chiri kuti handichakudi. Saka ndakushaudzwa kuti ndingabetsereke sei nekuti changu chese chinhu chinobetsera vanhu tu imi handiti ndechekutiudza pfungwa dzenyu padzave imimi vaviri. Noti isu hatigone kuti iwe chisiyana nemukadzi uyu imi mai chisiyana nababa. Kwete, tiudzei kuti hamuchadanana imimi mega. Pamusoro mama ndikati musi wa 28 June last year mudzimai wangu ndichibva kumaini ndakasvika mwanasikana abvisa mbatya mubedroom dzese akuisa panext door. Ndikabvunza kuti ko chii chiri kuitika zvikanzi tiko mama anziti vaunoenda unosona. Manzwa here zvatataura? Saka tsanangura musi watakapinda mudare ndo matakanzwa nyaya dzenyu dzamuri kutaura. Dare rikakumbirisa nemwoyo waMwari kuti veduwe dai mama dai mai madai muri kudzokera kumba
mai vari kudzoka futi pano vachipa ripoti yekuti vari kukiya pamba paya. Handiti mapo. Saka kana mafungirana mweyo wekuti uyu anouya achiti vari kuita zvese zvamaka imouya moti aiwa zviro zvakadai, isusu hatidi kukusarendai tisina kupedza nyaya yenyu. Titaurirei pfungwa dzenyu padziri. I'm sorry ma'am. Mudzimai wangu anobva pamba na 5. 5:30 wachienda kubasa. Saka paanobuda kana kuti makizi wani. Munoona inini ndoda kuti kana taura nevanhu vanzwisise kuti ndiri kuti ndozona mambo eri naye. Iwe murume nemukadzi, inzwa mukadzi. Imi mchiri murume nemukadzi kuti amu. Tendera pamusoro mambo one week yese vari kurufu kukadomo. Munhu akasiya akiyado. Kana iri kiwa. Nai mai. Iri pachena munhu kuti anenge asi kukuda. Nai mai. Kana makizi mambo. Inzwai. Inzwai mubvunzo wangu. Upenyu muridzi wawo. Handiti? Ndimi munoziva kuti mumba mandiri kurarama ndiri kutsva zvakadii. Ivo ava ndivo zvekare vanoziva kuti mumba mandiri kurarama zvakamira zvakadai. Tibatsirei vanhu vaviri imi. Handiti? Pane kuti tizokubuditsai muno kuti muno mutatu chifungudza kuti tichagona kukubatsirai. But tiri kuona kuti zvichida muri kuona kuti idare remumba zvatakuita pano isu takukutorai tokuendesai kune rimwe idare. Zvichida munganobatsirika ikoko. Handiti? Tiudzei ichiripo here imba. Nokuti vanhu musagarisane mani muchiwandirana. Musagarisane vanhu muchida kutamba nevamwe vanhu vasinei nechekuita nemi. Hatidi kudaro kakumana. Mukaona tichitora nguva yatatora nemi munyaya yenyu kudai kuti tibatsirane tione kuti upenyu huri kuendera. Asi muri kuda kutamba nawo varidzi vawo. Saka tinoda kukupai mukana wekuti kana muri kuda kutamba neupenyu hwenyu tambai nawo. Kungosvika ndinomuda mukadzi uyu ndakazodai. Munosvika zvamuri kuita ndozvekuchema nemukadzi. Murume ndomudawo. Zvakazodai. Murume wangu ndomuda. Muri kunosvika zviri kuchema nemurume ndozvamuri kuita. Hatina kwatiri kuenda. Isu tetisiko kumba kwenyu kwamunenge muri. Moda kunogara here vanhu sababa namai kumba. Kana makundikana tiudzei. Pamusoro izvi mubvunzo wenyu masanangura ndoda kunogara here sababa namai. Inini ishe ndanga ndiri kuchema hangu nezvandiri kuona nezvandiri kusangana nazvo. Indanga ndichikumbira protection order ndimboita peace. Isu hatipe protection order. Protection order inopuwa kucourt. Endai munopuwa protection order kucourt. Muno umwe isusu nyaya taitinayo ndeyekuti isusu hatidi vanhu vanogara vachichemedzana baba namai. Kuti umwe munhu muimba imwe chete mukadzi anogara mune imba yake umu, murume ogara mune imba yake muno. Muri mukadzi nemurume. Umwe anogara mune imba yake, umwe anogara mune imba yake, mukadzi nemurume. Izvozvo ndizvo zvatiri kuramba kuti aiwa kana muchiri mukadzi nemurume hapana munhu anonzi anogara bake uye anogara bake. Kana musisiri mukadzi nemurume ndo panonzi umwe anogara make umwe achigara make zvichienderana nekuti matara ari kutonga achiti chii panyaya yakadaro. Saka muno umu tiri kuti dare rabatsirei panyaya yenyu. Kana iri protection order inoitwa kukotu kuendai mutore mafomu eprotection order. Handiti kuno kutoziva kuti makazoona kuti dare ramambo ratikundikana regai nditore protection order ndizviprotecte. Handiti protection order isati rambidze munhu marights enyu ekuti muende kuprotection order. Handiti ka endai protection order maybe ndo dare ramuri kufunga kuti ringagera gona kukubatsirai. Ndiri kukutenderai kuenda kuprotection order because yedu protection order muno haidi. Isusu yedu protection order ndeyekuti baba namai hamunganzi muri baba namai umwe achigara muimba yake umwe achigara muimba yake. Asi kana marambana umwe anogara make umwe anogara make
zvichienderana nekuti simba riri kupiwa kune uyu nderipi, riri kupiwa kune uyu nderipi. Musamwa tiri kuvatendera kuenda kuprotection order, maybe ndo dare ringaite kuti vagarisane zvakanaka umba kwavo. Chisununguka emende Protection order. Sununguka emende. Ito nyaya mabasi tu.